Right, masura say makadima diaries muri say guys, shuri say so adibona nini njani muri say kumatima nenyika
Sorry guys, sorry. I was not expecting kuti msodzi yangu ichangozara maziso. This song inondifungisa kwakawanda kumasure yobva yandifungisa zviitiko zvinenge zvichiitika panguva iyoyo. So guys, ndingotanga nenhau dzisina kunyatsomira zvakanaka. Nhau dzasora dzichindishungurudza zuva rese ranhasi kubva kuseni. Ndofunga muri kuziva kune ndoda kupai kuna Vusi muri kumuziva mese panapa. Regai ndikupei mukadzokera palive yatakaita last week. She was a caller kana muchiziva nyaya yemwana musikadzi akafona palive wokutanga wandakarikavhira 13,000 yake. Muri kumuza musikana akafona achiti ndiri pawheelchair ndinotakurwa ndaida motikari. Ndichitaura naye pano we13,000 wekuti ndakabva ndangodzoka ndichiti mufunge zvinoita Mwari ndapiwa 13,000 nemusikana uya nemukomana nonzi ainzi nemukomana aitenda tapiwa things like that. Iyeye mwana iyeye ndiye ashayika kuseni kwanhasi. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti nezuro ndaitaura naye. Nezuro ndakataura naye, she never told me kuti pane pari kunzwa. Taitaura nyaya as usual. Munhu angane disability. Munhu angachigara pawheelchair, munhu angasingakwanisi kusumuka achizviitira zvinhu ega, aibatsirwa. Asi kuti ndimuzive ndakatanga kumuzivawo atouya achitaura neni nenyaya yenhau yake 13,000 yatakazorikavha yaye. So ndo paakazotanga kutsanangura zveupenyu hwake kuti wakamira sei. So kubva ipapo takabva tatanga kungotaura because vanhu vane disability kazhinji inini kuseri kundo vandowirirana navo. Vakawanda vacho ndo vandonyanyodi vandowirirana navo because from time to time ndinenge nchingovacheka kuti vari sei, nchingodawo kunzwa kuti vari sei, tichingotaurawo nyaya nekuzati vanorarama sei, vanozvigona sei and things like that. So kwandiri ndo vandonyanya kusapadhuze. So she became like a sister. Kubva pandakamuziva ipapa, that was 3 weeks back. We were like, ndakabva ndatoziva namai vake. I ended up even talking namama vacho. Takutotaura mama wacho nditi ndiri follower hombe but munhu mukuru amai vacho handitauri panoona Vusi ifollower yenyu hombe paanotanga kuona akaconnecta ku TV tinenge takatogara embese tichiona iye ari muwheelchair make. Saka mbatanga kutongoseka ndichitoti uri kuita nezvechiivu saka kuti ndikuita zvokuchengeta unyuchi ndikuita zveuchi. Saka uchi hwangu iko zvino ndasati ndaunza nenyaya lockdown hunouya ku South Africa kuna sisi vangu variko vanonzi Tembi. Saka ndichati kana wauya ndotumire ndokumuisirwa wenyu pasaidi mondibatsirawo kutengesa uchi hwangu kuno. Nezuro akanditumira mabhodhoro euchi nezuro akansendera mabhodhoro euchi achiti uchi hwangu ndakakudzidzisa kuti ndinogadzira uya ndeuhu. Ndikati inga unogona kugadzira zvawakatongwara zvawasingagariri mumaoko. Zvikanzi aiwa ndigariri mumaoko ingori hayo disability pana ndigariri chi. And she was very intelligent, even shora naye aive very intelligent musikana yayo. Andi maona acharo penyu wangu wese ndiri kugara pawheelchair ndemba medu takabereka chingori tu zvoti she told me a lot history yemba mavo. Andi maona like she was free kwandiri tichingotaura tatombotaura nyaya dzakare dzekuchikoro chatakambonza panapa dzecheche chakambonzwa riwe munhu pano tichingodaro. So nezuro ndaitaura naye masikati zvakanaka anga ari right, hapana pairwara ndozvanyanya kundishoka, hapana chainzwa. Ndazongomuka makuseni ndichiona sisi vake vanisendera message kuti sisi Melibusa akuchina. I was in shock. Ndafunga kuti maybe kuda vari kureva hameno mumwe Vusi kuti Vusi upi ndobva ndafona ipapo same time zvikanzi Vusi akuchina zvokuti mukadzokera palive yemashurugwi aiexposwa voice rake riripo. Kungoti ndasina kugadzirira denda ndakutsvagira ndikadzokera palive iyoyo yemashurugwi yelast week ndiye akatoita number 1 kufona I think. Ndikatomufonera back achitaura nyaya yekuti akajutwa sei ne13,000 yatakazorikavha. Antimaona. So voice rake ritoripo achitaura nesu paya. So zvanzi akarara zvakanaka nezuro kumuka makuseni nhasi munhu angamuki. Amai vatiko munhu arara svika nguva dzino munhu anomuka makuseni achinodongorera nyuchi dzake kuri kufamba sei. Ndipo pavanotarisa kudai sewanika chatove chando akarara akasheka usiku akadi akarara. Saka hakuna munhu anombonyazoziva azodedza ambulance nemapurisa kuti auye zvikanzi munhu atodi munhu akashayika uyu akashayika madeko akadi akatorara. Mufunge ndarwadziwa ndakuita kunge ndabayiwa nebanga pamoyo apa ndarwadziwa mufunge ndarwadziwa ndasona ndichingotesa machatsi angu andaitaura naye nezuro ndichingodzokorodza machatsi angu andaitaura nezuro saka nezuro kwakuri kundioneka here kana kuti chii chiri kuitika anomaona. So Vusi ucha ndotaura kuti angari big fan yepano after recover 13,000 yake ndiye akarekomenda cousin yake ye25,000 nekudzoswa futi. Akati kuzikunikadza nake nini mari yangu ndapiwa zvauri kuti ne25,000 have 15 years imboya kupi kwasimeni musikana akaya nenyaya yake 25,000 angatori munyuwani pano akadirectwa naVusi panapa. Ndobva cousin yazouyawo kwandiri yauya kwandiri nenyaya 25,000 yatakarikavha. Mufunge zvinoita Mwari ndapiwa mari yauya muaccount mangu handiti musikana yamukurangarira achitaura kuti mari yoyo handisi kuida, it's about principle. Someone handina kukudzai ndakandataura ndikati mari ndichaita kuti itenge mapedzi and what not. Something in me just said kuti ndisheye mari naVusi. Anmona. So I sent 10,000 kuna Vusi uyangari pa uche ta boost business yake rechi
rehuchi handiti maona ndo zvanga zvakaitika kato and she was shocked ndingati no you directed this lady kunoko handiti kwatiri kunoko mari ikabuda 25,000 musikana yanga asina hope yekuti mari inobuda because ine 15 years handiti saka you deserve it girl zvezvokuti asimudze business rake mufunge ndomwe mukamakuseni muchinzi munhu ashaika mari yacho yake ndakatoitumira kuna sisi vacho vk I think papa pakati last week iyoyi vakatoti ndatumira chi muza ndangoperegwa so ndangoperegwa but anyway kutonga ndekwamwari hatina izvatinogona kuita handizi kuti zvingave zviri right here kuti tifonere mama vacho tibate maoko semadiaries because handina kana kwanisa kutaura navo kana kuti tofonera sisi vacho vanove I think nhasi hapo pano but ashoti panapa kuti tibate maoko I don't know kana tindongozvita kuseri kana toita sei I don't know guys kuvhairana nekupedza nguva life is too short wonai munhu aenda unorara hana kumuka angoenda kunorara zviri normal makuseni hana kumuka guys apa ini ndakasora chitaura naye nezuro masikati ndine machesa ndaitaura naye nezuro masikati zvinorwadza guys so life is too short kusora uchingomarana nevanhu uchingodhonzana nevanhu nokuti ramangwana rako hauzivi kuti unomuka uri papi hauzivi andimazviona so that 25,000 iyo yaya ndakapiwa nemusikana I even shared it naye I never told you ndakuti inoenda kumapedzi ndikati no still kwasara 10 uchaenda kumapedzi ndodya hangu 5 10 ndabva ndapavusi I can even call the sister confirm right now kuudzei handina kuudzai but I gave it to her andichimaona so handizoti zvinganaka here kuti tifonere amai vacho tibate maoko semadhari satapinda munyaya dzedu dzanhasi because it seems as if tine a long night tiri pano nyaya dziri muinbox mangu kudai 4 nyaya dzinoda kusolviwa kudai 4 kana 5 but tangoti tange neidzodzi tipedze nayo iyi then todi tozopinda iri munyaya dzimwe dzatogona kuzosika kumberi kana kuzodii but I don't know kuti zviri right here kuti tofona kana tombomira tova pamadays toita sei tova panguva yekuti vafoni vambopora here and thank you very much musi wakafona akatoti I'm forgiving this guy akatoforgiva mukomana wayo akanga atora mari yake 13,000 she even mentioned palive kuti I forgive you handitika nemi 13,000 iyoyo kana uchida kudzosera mari yangu chandidzosera nosingadi but I already forgiven you akatotaura palive you know kuti wange munhu aiziva muziva mino zvinoita mwari so akatogara aforgiva munhu wake before apiwa mari yacho mukateerera live iyoyi iripo panapa live yelast week iyoyi akatotaura kuti I forgive you so maybe aigadzira nzira yake aito ameno akagadzira nzira yake akaregerera vanhu akadii so vanhu vari kuti ngatimbomirai saka ngatimbomirai tozotiwo rimwe kana vapedza kuchema then we will call the mother sezvo vari kunzira itinavo vari kuchema saka regai tivasiye then after a few days tozovafonera kana nefriday handitika then it's okay handitika so right guys zvakaoma right regai tipinde munyaya yedu yekutanga yanhasi let's hope ndichagona kukopa because nyaya yasara ichindibata iyi let's hope ndichagona I will cope nenyaya yatauya nayo okay ndakundisenderawo mamessage right right guys musatapinda munyaya toda kupinda munyaya yedu yekutanga pane shurugwira anetsa panapa saka muridzi wenyaya akambouya last time muri kuziva nyaya but ndisati ndatanga kuenda mberi guys ka muri kuona kuti vanhu vari kushayika ndi muri kuzviona vanhu vari kufa guys kufa hakuridzi bhera guys kufa hakuna time kufa hakuna member kufa hakuna kuti uri ani kufa hakuna kuti une status yakaita sei guys gomba redu nderimwe kuvigwa kwedu ndokumwe chete nziyo dzedu ndedzimwe chete dzatinoimbirwa antika kufa hatimuki asi ndisati ndatanga kuti ndiunzi nditaure nyaya yanhasi yekutanga inove yekutanga guys nyaya yekufa imaiona handitika kuti iriko makagadzirirawo here kuti kana muchinge mafa guys chichi chaitika I've had a lot of people coming to my inbox seeking for help nenyaya yekuti tafirwa tokumborobatsira tina kana pekutangira zvikuru sei vari muno muSA vedu we ndataurazve vasikana ndataurazve
joinai ma-funeral policies aya. Funeral policies is not that expensive. Munoziva vamwe tinozoona muchiflasha pamafacebook apa muchiposta mabhodhoro emashampeini. Hazvirambidzi kuposta mabhodhoro emashampeini, hazvirambidzi kugara muchienda kumaauti muchinodya anditi, but zvese izvi chiitawo wakarongeka uine pakakutsigira kuitira kuti nguva yakafanana neyasvikwa navusi ikasvika iwe unowanikwawo une pekungoti vanongofona kuti munhu yashaika andiona vabva vaya chikutora vachisa kuningikiri kumochari kwavo. Guys, varipo panapa izvo zviraitwa diaspora insurance anditi vari kuda kana uchida kujoina diaspora insurance yakanakira kuti anditi haupi kana unongojoina mari yako it's as little as ndofunga 100 rand or 150 pamwedzi. Ndichaunza marketing manager azokudzai you just join ku UK iriko futi animona South Africa muno muvakapinda animona vavepo you join kana pachinge paita chinoitika hama dzako dzinopiwa 100,000 cash anditi yekuti vatenge makofini nekutenga magrocery munopiwa mari ava vapi makofini ava munopiwa mari yenyu back anditi saka ndibate anditi ndikupe namba dzavo unzo kuti zvakamira sei ujoine uchiri mudikani ndakudzenga zviri nani muye pana pamunyora mahaidhe kuti veduwe inini gwemwedzi noda kundikana kuwana mari yangu kuti ndibhadhire funeral service yangu ndibatsireiwo chero nesuwo tinotosununguka takafara kuti vedu ngatite 5 cents timupe because it's cheaper, not the cheapest. Animaona zvemafuneral wati zvinhu zvakachipa because unenge uchikobhadhara pamwedzi animaona. Let's not try to have maflashy lives anditika tisina kadi rekuti kana ukafa nhasi hama dzako dzoshaya dzoindepi. Ndakashamisika pane mumwe munhu akandivinga kuinbox last week achiti nikirikiri hatina kana pekutangira kile ndikati mune mari toza hatina kana cent. Munhu ashayika anga nemota ndikatengesai mota yotengesai hanti ndakaenda kuprofile ndikanatanga kuvhura munhu yari kunzi ashayika ndikatoona maflash life aiitika kwaiita ikoko what not but munhu ashayika nhasi akuvigirwa akunzi hatina pekutangira nevasara. Come on guys, it's not fair. Chero iye watinozoramba every day tichingoti guys bvisai mari guys bvisai mari vedu ngatinzwira netsitsi vanodziwana kupi mari dzokuna batingosimudzana kuenda kumba kokujoina nguva iripo diaspora insurance iripo antika just get in touch with me ndikupei namba dzavo antika mutaure navane page mukanotsvaga diaspora insurance pafacebook vane page ravanaro namba dzekufona kana dzewhatsapp ndaisa pamusoro apo anoona pacaption tora namba ufone uinde kuinbox whatsapp unyubutini neniwo ndiri kudawo chikujoina ndozvita sei vanokutsanangurira antika and then you join. Guys, please zvikuru sei vari muSA please zvikuru amunzwi vanhu vari muSA amunzwi but kana chazochaya munoona munoita sekuti kufa kune varidzi vako kune vamwe munhu asingafi ndo maitira munenge muchiita handitika izvo zvekubvunza kuti vari panapa right now vangani vasina mapolisi vakawanda kudarika vanhu vane mapolisi vasina mapolisi asi tiri kuimba veduwe motondivengera kuti nditotaurirai kuti joinai haisi mari yangu yamencho uri kujoinira iwewe kuti mangwana kana zvauri muforeign land hazvizikamwa kuti ndirini ndogona kunovata ndasimukazochinzi mangwana ndakumuka handimaoda zvaita usi kudai ndogona kuvata zvakanaka ndamuti simiri tanga tinawo palive zvandiri kuita zvinhu ndaitaura nezuro masikati handimaona itai mafuneral policies please vanhu joinai mapolicies kwete kuti mugare muchiti panguva yekuti ndiuye ndichingopema palive kuti afigwa nomwe wedu tapiwa ndopanozobuda zita redu kunzi kwai simeni vanodya mari dzavanhu zvakaita kuti ndise komiti kuti aiwa komiti eni sendi mumaoko menyu nokuti ndinenge ndichipemhera imi animaona ndimunenge maya kwandinochita tina kana pekutangira handiti mazviona ini ndinayo ini yangu guys ndinayo yangu inini ndinayo ini funeral yatu ndofunga mheno kuti zvakatomachota mheno ndearini ndinayo ini I make sure kuti vanotoita debit order every month vanobvisa please bhadharai maranza munobhadhara nemaranza avatombodi mapepa emuSouth Africa dance permit kana kuti kudi passport yako kana une birth certificate kana usina passport chitupa chekuZimbabwe you join chete maimbochema nenyaya yekuti he mapemiti avadi mapemiti vanongoda chitupa chekuZimbabwe kana kuti passport chero yakaexpire something that identifies kuti it's you chete anoda ramangwana is not guaranteed. Guys, let's do the right thing very way please. Ndapedza angu ipapo right. Nyaya yedu yanhasi tine mukadzi akauya panapa last week akatumira Lorraine kuti ite representative yenyaya yekudyirwa mari inokwana 6,000 nemunhu anonzi Pibo ameno Pibo here ameno stara kuti nonzani anditi tikafonera Pibo pano pa live achiti akazopiwa 3,000 pounds kwasara 3,000 pounds tikafonera Pibo pano Pibo akati ngauye kundatomu unblocka ngauye titaurirana ndosaka mchana tanga sina kuopostwa because tatati arikatipa pe chance vadi vataura zvati aiwa ndiri kuda kuti namba dziri kumusoro teri you can just go and join namba dziri kumusoro andiwana
ndikati hapana chakaipa, rega tirege vadivi vataurirana, ndibva vaenda kunotaurirana. But since as if people itsotsi, people haacharespondi kumamessages, haachapinduri. People hakutotaura zvakawanda, wada kutomudza kuti wakatumira maseji ako kwandiri, saka mari handichakupi. Saka tangoti iye musikana uya abva adzoka kwandiri nhasi akati, you know what, sebasa rakaribvunzi kuti aye palive handitika. So akanyora tsamba yake yati ndikuverengere imi madiaries, tiwane kufamba nenyaya yaPboy, muzive kuti Pboy ndiani, because pada uripowo munhu adana naPboy muningikiru mucomment section, uzive kuti munhu wako akaita sei handitika, uzive kuti munhu wari kudana naye munhu akaita sei. Pboy wanetsa. Pboy uriko here? Pboy tipe mari yedu. Pboy uchafa wakanyina masegonzo. Pboy pa munhu mari yake. Pboy kuno tiri kuAfrica zvizvi kuti kwa iwo Pboy pa munhu mari yake. Pboy 3,000 pounds mari yakawandisa kuti ungodla mari munhu agoiginowa just like that. 3,000 pounds ndosaka mtona mwana wachingofa semakonzo guys, umwe munhu achingofa segonzo nenyaya dzakadai idzi dzekuti unenge wadhira mari yake munhu mari yake. Tegai Pboy azviwire koma kuwa here andiri kukweta munhu mari yake hasi makuwa. Indoda kuverengera tsamba yanyogwa anditika right, tsamba inotaura ichidai so anditika, Hanzi, hi Sisimeli, read this letter please. So after that live I went on to call that guy and he switched off his phone soon after speaking to you. Saka zviro achikombedza kutaura nesu neni pai pachiti ngauye Pboy akabva wavhara phone yake andimaona. Lucky enough I had his other work number. I then called him and put him on a four-way with 2 other trusted people kuti vaite my witness who are in the comments who can vouch for me. He said Pboy opindron handiti wakatuma masoja tako masoja anorekwa tisu takanzika takaenda takapfeka majombo zvine Pboy karasvika iwe Pboy karasvika kwanza akatuma masoja yake ka hauna kungana ndisoja ndine rimwe jombo rangu randinaro rechisoja rekuti pandichazouya cheko nejombo rangu hauzonyatsa kundifarira Pboy handiti right. Ndikati all I want is my money please. You said I should call you. He then said hana achandipa anayo. Ndikati no, that's not good enough. You said per life you can pay me back. Haizi issue. Then he said I should call him next day Muscat. I tried calling, no response. Send messages, no response. Every day since that day I send messages, no response. So I don't understand how he can say all that he said about me, but can't pay back my money. He said I contacted his wife to destroy him and his relationship. I wouldn't have contacted her if he had not blocked me everywhere. Please, people close to me know that it's not me at all doing that. Me doing that was the last straw I had. No any other choice, but I had to do that. Even his sister said in her own words, munhu wacho haiti anoonererwa. His current wife is being looked after by her parents, not him. Nemukadzi hatochengeti Pboy, nochengeterwa mukadzi nevabereki. Pboy haunyari Pboy tsamari haunyari kuchengeterwa mukadzi nevabereki, haunyari zirombe. He attacked my mental health anditika, but all that's irrelevant. All I want is issue mari yangu chete anditika. A lot happened whilst I was dating him that if I say it now it would go against what I stand for, and I don't attack people on mental health yavo. That's a low blow, and for him to do that is disgusting. I did not choose to have depression, and neither did he choose to have his issues, so no one should attack anyone about it. All the sub stories he said about his ex were lies. There is a paperwork to prove that he was the one who was violent. Oh, anoriva futi vakadzi. Haunyari Pboy. Pasere kurova vakadzi mazimeso. Ndi Pboy atombonyari naini. But again, all that is irrelevant to me. Ndi Pboy anotoshamisa. All I want is my money, and you will never hear about it, about me ever. Pboy ipa munhu mari yake iwe zvichaitika nezvokuti Pboy ndichamposta mangwana kuti munyatso kumuona guys. Pboy ndo uyu Pboy ushu tona mascreenshot uyu Pboy ndoda kupa namba ya Rudo, kuda kupa namba ya Rudo musikana uchu kuti akwanise kutaura na Rudo zvigadziriswe zvinhu izvi. Pboy
kutomira pamota akazembera paBMW kuzembera pachitedza kubhadhara zvikwereti papaona kana adhora momwe apa wainyepera munhu kuti anzi kwai ndine kambani inoita zvoku ndoshandira ndine kambani yangu iwe uri mushandi pakambani ipapo pibha unyari ushu amene mubhotik mani makamira mada kutenga bhutsu people mirai ndikudzei zita rake chaicheri kuzvarwa naro people ane mukonyo iyeyu anonzi Kelvin Nkosi ndo zita rake anonzi Kelvin Nkosi ndo zita rake hanzi when I gave him money because he said he had a Korea business that gives him 4,000 a week and it was held up because of COVID but he needs to pay his employees. Turns out that he was just an employee, no business whatsoever. Antimaona saka people aitonyepa kuti hanzi endine business endine chichi people angastorina chi angastorina kana hanzi aripo pa comment section haunyari people haunyari kwanza ni mu comment section haunyari Kelvin Nkosi ipa munhu mari yake iwe people iwe msikana iwe ndakuona mu comment section ndiri kukupa namba dza rudo andiwamuzama dhira ake akamboita munhu yoyo pana tamba iyoyo andikurudziri zvinhu zvakadai andikurudziri zvinhu zvakadai but panguva dzakafanana idzi kana munhu achitata stabhonika guys kune vanhu vakafa vachidla pasi vachidla nhoko dzezvironda kune vanhu vakafa vachidla masvosve nenyaya yekuramba kubhadhara zvikwereti kune vanhu vakafa vachipangwaya kudliwa magaraya nehuku nenyaya dzokuramba kubhadhara zvikwereti kuita sebenzi kuita kunge munhu usina kukwana kuita munyama uchifamba kuti unovengiwa nemunhu wese nenyaya dzokubhadhara zvikwereti kune vanhu vachakugadzira uchagadzigwa iwe uchagadzigwa tipe mari yedu tipe mari yedu people ndikuza mari yedu Kelvin Nkosi ndikuza mari Kelvin Nkosi aunyari guys mute gay ari kutanza kutoseka mute gay Kelvin Nkosi ende tichatokuposta ende every day madhimi nekuma V11 nekumvekevenge please ndibatsirewo nemadhimi nekumafira kuti please ndibatsire iwo munhu aite famous people wanetsa kana uchidanana na people uzoti people anogokutsotsa chiweti mahara agokutsotsa mari yako people agoda kubhadhara because anochita iye tycoon gweregwere repanhingirikira repa lesta mene koko animaona amene kwari kuku lesta mene koko kwaanenge ari uko magabude makonye people Kelvin Nkosi gabude makonye Kelvin gabude makonye nokuti mari inorwadza 3,000 pounds ipamunhu mari yake people ipamunhu mari yake shame on you people haunyari people tofia kwa ipamunhu mari yake people haunyari ndikukupa namba dza rudo kusanyara shogondo haunyari pamunhu mari yake guys mari inotogwadza munhu anenge achinda kumashift guys munhu ongotora oramba kumpa mari yake mongotwai kudi munhu ngaabhadhare mari iyoyo people yeye kutozviti kwai people okupibhisa chichacho uri pibhiso chicha unopibhisa iwe people kuita sei unonzi Kelvin Nkosi people wekuita sei unonzi people iwe ndio star rako iro pana iwe people upengi pamunhu mari yake nyaya haisi kutopera hanzi it's not Nkosi it's Ngosi kuzvakasiyana pai iye Ngosi wacho Ngosi inza mari yevanhu bhadhara mari pamusikana mari yake haunyari svegondo haunyari right guys tapinda panyaya yechipiri guys nhasi mune long night muri pano you have a long night but manje caption ndaisa caption 1 ko vachada kuzotsvaga mamwe malive vanyazoona sei kuti mamwe malive anofamba sei akakwereta in the name of love princess akuti in the name of love kavachidanana achiti ndokupa mari yako ndibatsirewo handikana muchidanana munopota muchibatsirana ndipowo ndaiti ndine business yangu rekoria saka mari yangu handina mari kubhadhara vashandi handiti chimoko chikati aiwa kandi kupatsirawo umwe wangu zvikanzi nenyaya yecovid handiti mari haisi kuburitswa zvokumhanya kuda kwanga necontract kwacho or what izvo mushandi wekoria unotembasa kukoria zvinhu kuamerica kulondon uko anda zvinhu people ngaenda kuprofile wakanda zvinhu people but hadi kubhadhara vanhu mari dzavo zimbabva iwe people hautyi here kukeswa nevakadzi vakuru vakaita sesu machembere akaita sesu isusu tiri kuda kukesa machembere akaita sesu hautyi mwanabika akaita sesu kukeswa nemachembere akaita sesu kuti unoita munyama hautyi kunoita munyama usingaperi kukeswa nemachembere akaita so sesu kudai haunzi kutya uchauona kumunyama uchauya munyama right guys nyaya yechitu ndangoibatanidza ini guys tozokata pane nyaya yechi3 right but nyaya idzi hadzifani kubatana guys nyaya iri kuyapa yechi2 haiti
ndikushurugura rimwe rakarepa musikana wedu panapa guys. Saka ndingabatanidza here nyaya idzi guys. Aripiko warutunza ari kuseka. Mirai ndimoni ndaona zita rake. Hanzi replied to Kevin. Let me see. People ane video rake rakambotenderera video iroro achitenderera achikandira mukadzi wake umwe waive naye hembe panze. People tinaro video chanobva kunyura kuma archives, chanotsvaga kuma archives uko. Akaningirira people akadzinga mukadzi achimukandira hembe panze achitora video mukadzi achibatsirwa nevanhu kututa iwe achikandira zvinhu panze. He is very rough uyu mukomana uyu anonzi People kekupedzisira ndati share. It will never be well with you people. It will never be well with you people. Cheta munyama people zvakuteverera. Inini musikana wakatora mari handimuzivi but ndikurwadza because she's a fellow sister like me. I know the hustle that we do madzimai. Tinomuka na 4 na 5 o'clock tienda kunoshanda tienda kunostoka tienda kumapurazi kunotengesa and then wongotora mari yemunhu. Ndikungorwadziwa uno kuti mukadziseni wotora mari yemunhu wongodla mari yemunhu just like that wongoiginowa wongotravharana just like that. People ka ende mbedha wako waive neweight ndiwo mbedha waive neround reweight uchi mbedha weweight kunzi nemusikana wako mbedha wako ndiri kusira uyu neweight andika mbedha wake anenge anowetera machira people anowetera machira people anowetera machira mbedha wake waive neweight. Video yeni chakupai mangwana chakukandira video yemangwana muone mukadzi wakachiti mbedha wako ndo uyo une round reweight animaona. Saka ndichaikanda mangwana video iyoyo kuti munyatsokuona anowetera machira people nokuti aita ugwada ningirikiri aizvaita ugwada nemukadzi wake waidzinga mumba. People is an abusive somebody even on Facebook. Mukadzi wake futi atonzizvo akamuisira protection order kuti asachasvika because people aimushungurudza. People yeyu saka guys musaenda ndikukata ndobva ndadzoka because nyaya dzatingadzabatanidzi nyaya iri kuya iri sensitive koti nyaya iyi yatachipopotera people hazvizonyatsokuenderana. Hanimaona arichaweti people hadzizonyatsokuenderana. Saka regai ndikate ndobva ndangodzoka. Hanimaona tongotanga chi patatangira apa.